ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, nhasi chava chimwe chirongwa. Sekutaura kwatakamboita munguva yapfuura iya, takataura kuti nhau iyi yekutsva kwedzimba tichazoenda tononzwa kuti mambo vanoitonga sei. Moto hausati wapera, maminimini ari kuitika pambapa haasati apera, ari kuenderera mberi. Rakuzita ndinonzi Andrew Shamva. Salibonani muli yeZimbabwe, ibizo lami nguNoni. Njengoba sasilitshelile phela ukuthi sizabe silitshela ukuthi kuhambe njani ngendaba zokutsha kwezinto. Lokho kungakapheli kuyaphambili. Hanza asati zvapera ka ndo mataura atiri kuita. Asi nhasi uno tauya kakuti tichizonzwa kuti mambo vanoitonga sei nyaya iyi. Tinozva vari kuedzawo kutsvagurudza. Tinoona patakambotaura kuti mambo vachanga vachiongorora nyaya iyi, ruzhinji rwakabva rwati ho, mambo vari kude chii panyaya iyi. Hamukwanise kumisa mambo nekuti mambo ndiye muridzi wedunhu. Naizvozvo ndiwo vanopa decision yezvinenge zvichiitika munzvimbo mavo. Mambo akati handidi mashura akadaro. Hongu zviri kuitika kwese kuti kwaita moto uri kubvira, kwaitika zvakati nezvakati, asi vati ndezvaikoko. Inini kwangu ndoda kutsvaga root of all evil. Naizvozvo regedzai tipinde mudare ramambo tinzwe kuti vanoitongawo sei. Njengoba sasilitshelile ukuthi sizaphenduka sihlangane phela lenkosi, hlaliswe phansi edale bembuza ukuthi uhamba njani, ngoba lesi isenzeko esingajayelekanga kulamuntu okujayele lokho. Ende umambo la wakhuluma ukuthi yena lokho wathethulwa ingwese ezempunga kaza kebona kunjalo. Ngakho ke sesizalitshengisa phela umambo ekhona bekhuluma laye bemhlalise phansi ukuthi bembuze, bemhlasele ngembuzo ukuthi kahle kahle kuvela ngapi, kuyenziwa yini. Sizalitshengisa lizibonele lana. Sengwadzese muri yeZimbabwe, tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Shora unozvifarira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero, achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uwewerere nje, uwewerere nje, uwewerere nje, uwewerere nje. Baba vari pana avanza kadauta kadausa mwana womuno mabushu anogara masabhuku Shamva
makansela Shamva uyezve ari mucheri wegoride wezvomuraramisa anorima anochero asi kuti ave kudaidzwa nhasi inyaya yatira kuti mubatsire uyezve inyaya isidamboitika munzvimbo mabusha imba pamba pake paanogara nemhuri yake ari kuona mafuta achideurwa hembe dzongotanga kubvira zvisinganzwisisike sofa kubvira vana kurohwa nematombo zvimwe anogona kutsanangura wega mwana akadhepirwa kana kwere akasiya guruvara revo achariwana akaenda kunorara otaurirwa zvimwe zviri kuti chende rotora bhurukwa rako oenda otora bhurukwa rako ndoinyaya yekunoa kumba kwake rinenge rabonyi pavanga vachichera vanhu ava makaonekwa nyoka inonzi ndara kana mutizva wekuru vafambira nyaya idzodzo vamwe vakachitora nyoka inomusoro mupise maprofita vamwe maprofita akati nyoka idzodzo dziregire dzigare dziri ndonyaya yavo yakuti mambo inindachaakutoita sei sipo ikauya ndikupuhwa nevamwe vanhu ikuchekwa nevanhu vasingazvaipatuti mutu ini akitsanangura wega chamwata taurisa nokuti ndo vanotonga ndivava vanosungura ndivava pamusoro hama neshamwari makurukota achifi ndauyawo nedambudziko rangu rakabvira pakudai ndakatanga kurota hope dzaityisa ndichita kunge ndiri pamugodhi pamasvauri mugodhi uyu kwamatanda pandakanga ndasiya basa nekuda kwechikonzero chekunge ndafonerwa nehanzvadzi yangu siyai basa pamuri kushanda nokuti ndaona mafira ipapo ndasiya basa ndopandakatanga kusangana nehope ndiri mugodhi tichisangana netsaona tichitomhanya nevamwe ndichoti amana ngatimhanye mugodhi ukutodonha zvishuwa zvikaitika mazuva akatowanda pasiwa magumbezi evana anenge akatota anonanikwa taishaya chinhu tochitsvaga toizviwana chamumahuswa sazvaramba zvichikudaro tichishaya zvinhu zvine zviri panze kusvika takusiya zvinhu zvese zviri mumba tichienda mumunda saka takazotanga kushayiwa zvinhu zvichibva mumba tichizviwana musango futi kusvika pekuti ndaenda kuzoti mumba macho zvinhu zvirimo zvakuwanikwa maane moto zvichitsva kusvika mumunda muya ndichakwanisa kumupinda ndakugara ndakatarisa zvinhu tekubva ndamhanya ndakati izvi zvandichazvikwanisi madzimai ngatendei tinoona mufundisi patinoonamata nawo amutanda tabva taenda kwekwe takatanga kunamata tichinamata kudaro vana vangu takanovasiya kumba kwamutando wamufundisi kuti vagare vari ikoko vave sefi isi tichita tichiuya kumba tichinamata tichienda kusukumasove tichinamata kusvika takundikana vana vokwamutandwa kwe vakutemwawo nematombo mwana hembe akapiwa dzikwamutandwa tichingobvarurwa asingaoni kuti ari kubvarura ndiani takasvika pakuti takundikana tega tiri kutozvitadza ndipatakazozivisa kansela vanova village head wedu babashi yangu kati ndo dambudziko ririko kumba kwangu achi yangu vakatiwo anga iri Friday musi watinayo ndobva vati regai ndichinyora matsamba kumachechi kune vakaungana muzuva ranhasi Friday vapostori chero chechi yese iripo vauye muungane varare vachipa kana kuti vaswere vachinamata kana kuti vauye kumanheru wakabva vanyora tsamba yavo uchitaura kuti nahafu 4 kureva kumadeku vanhu urara vachinamata shuwa vakauya vakakwanisa kuuya vapostori takanamata tichinamata kudaro pakawanika varimwe mweya madzibaba fidhi vakatsanangura chiratidzo chavakanga vapiwa vachiti baba ndikuona muchifamba muri chikwata kubasa kwamaishanda muchienda kunzvimbo kwagona ndakambooda kuti ndakamboramba nenyaya yekuti nina kwagona kwachandikuziva asi ndakarangarira panguva yekukurumbidza ndakati ai
kwagona ndinokuziva pakuti kune mudzibaba aibva ikoko aiuya achita minamato pabasa apa taita minamato tichitsvagira kuti dambudziko iri chii ringapere sei. Ndikati mweya ungandibatsire ndichiteerera izvozvo nehope dzandairota akati azvishuwa kwagona kuna baba vaibva ikoko vainzi baba ndakutokanganwa zita baba adhaiko zvishuwa vaiuya vachiita minamato kumaini asi inini ikoko handina kubvira ndakusvika pamwe ivo pavaiuya vachiita minamato ndivo vaiuya vachiita minamato iyi kwagona ndikuziva mune zvamaiona kumubasa kwenyu ndikati hongu ishe ndinobvuma ipapo tine zvataiona zvaitotishamisa kubva tichitanga ndakaiona nyoka zvishuwa enda kari kadikidiki tikaibudisa panze tikafonera muridzi webasa baba masvaure kuti ndo zvataona pakatitiwo fonerai tsvagai madzibaba kusaidi kwamuri ikoko mavhunze kuti panoitwa sei. Baba vatakaona wakati kuti nyoka inotaura zvakawanda asi havana kutiudza zvekuita chaizvo. Wakati inotaura zvakawanda inoshuura kuwana mari pamuri kuita pane zvamuri kutsvaga kana kukushuura itsaona kufa kwemunhu. Vachiudzwa varidzi vebasa vakati no tabva kuna madzibaba obheti vatitisi nyoka yadambuka musoro asi tazoona amai chenge vatitisiya yakadaro nyoka iyi dzinogara ndedzipasi. Ndokubva tatanga kushanda takadaro ndichitsanangurira umwe kuti ndingura ndakamira naro. Wataura zvakanaka kamwari wati nyoka ikanzi ngaiti munhu musoro itwe soso asi pane zvimwe zvawasiya pakupedzisira mumugodhi makapedzisira mani chii pamusoro mumugodhi taishanda nyoka taidziona takatanga kutiona kari kadiki takanokasiya kusango tikatanga kuona dzimwe ndichazinyatsoziva kuti ndiani akazoprofita futi achitoti yamuri kutoona idiki muchatoona hombe ende foshuwa takaiona hombe tichitoona tichidzika pawindi totoona kuti ichipisi chainenge irapa topfuura titomhanya kupfuura ipapo tichienda kumberi kuita basa rataita tichitoona kugamuchira kuti zvekutaurwa nemutungamiri webasa nevanhu vimwe vari kuuya kuita basa akaitishanda tasununguka tichisangana nayo nyoka iyi tiona zveshuwa yavhunura apa ichisipo pane kwayayo tichishanda basa tichisangana nayo mujemo kusvikawo nemumwoma ndaizoita tsaona kusvikawo nenyo ndazofonerwa kunzi pamuri kushanda siyani tsaona ndakangobata dombo dikidiki ndobva akanga ari kumusoro kwese adzika chuya chindicheka pabhuku apa ndobva ndabuda amupanzi mandarapwa ndakachekwa ropa rechidonha ndichibuda ndakasunga nejira asi jira rakakundikana kuvhara ropa renyu vandaita rikubata ndikupa asi ropa raingobuda richidonha ndichikusvika panze ndabuda ndikaeresa mvura ndaisa soti ndasunga kubva ndipa mari vanga vasvika nguva yacho ndobva ndaya kunokwa chakonda mupleni vachisvika musiwa ndaisiwa foni kunzi siyai basa ndakaisa rekodhi pakoya vachisvika ndakutanga kuti vachitsanangurira kuti sei ndati basa ndakumira ndakavapa foni ndikati ndonyaya yacho ikuita kuti ndisiye basa ndandichida kuti tishande tese ende taishanda tese zvakanaka zvishoeneraimba neni panguva dzese ndobva ndavapa kodhi rekodhi yandakaita zviri kwauri nokuti upenyu ndehwako ndobva ndasiya basa saka ndakumba ndopakatangira kusangana nehope dzaityisa neni nditori naivo pabasa pacho kusvika nhasi midziyo iri kuparara imba iri kupunzwa mawindo hapana kana chinhu chiri mumba zvinhu zvise zviri panze mvura ikauya ndikuvhara nematende saizvezvi amai vangu vari kuno atizora vangu vari kuno tashaya kuti anosara ari pamba pacho ndiani ndo vatosara varipo vakatarisa zvinhu nevana mwari kuti akaenda kutoireti sekendi bhoni yangu arungoona asisina shoti agaragara obva ataura kuti ndaudzwa pariri shoti rangu tomubvunza kuti tiri pai obva atotaura kuti ndanzi riri mutoireti pakona akabviswa kana sheti kuti aiyo chii chiri kuitika kunzi ndanzitenderera hwani raundi pamba pana baba umwe wanu
kubva ngogaragara namasekenzi obva ati aura ndeudzwa pairi ukuudzwa nani uyo ndinguudzwa munziri mafuta ekubikisa ekuzora akangonokogwa nezvigunwe abva angonzi pasi mumba nyatsoona kuti zvigunwe zvemunhu ndokubva patorwa spoon hombe dzekubikisa mafuta embudzi akanyungudutswa achidirwa muchibhodhoro chibhodhoro echispoon haikwani kumberi kwayo kuti ipinde mukati kwekubata kwekweoko kwabva kwanzi nespoon yeizvi abva aida kugadzikwa pasi asi wakadaro mafuta aya mwana wanzisuka ndiro ndimbofanira kuti ndimbonyaradza mwana ari kuchema iye wachinasika ndibonyama achisvika paipa paine sipo yekugezesa ndiro dzakaishaya ndobva azongoona sipo ye aizorerwa pashoti ranga akapfeka abva yazowaniwa yakubathroom saka zviri kuitika zvacho zvakawandisa pamwe pacho zvirikundishungurudza kutokutadza kuzvipedza kutsananguka zvafunga ndo dambudziko riri pamusha wangu. Ndanga ndida kuti kana munhu akanga avakwamasvaure kana vakaromba ava akada kusaura zviri kuvabata bata nokuti zvinhu zvakarombwa zvinonetsa muridzi wazvino umwe wacho mubvunzo wekuti imi mamhuno here chenyu chamakaita kana chamunoziva nokuti mukuchera tinofamba ndo zvakafanana nezvakada kundibvunza mwana wangu kuti iwo pacho zvako kakovekanyadzika nemakuva kana kunzi masowe tinotaura kakovekanyadzika nemakuva iwewe pache zvako iwewe nemaoko ako nepfungwa dzako netsoka dzako idzi haunomo zvawakaita ndokuti pamatepa zvakaitika zvavakutaura izvi akazobatwa muridzi wemusha imimi baba muri kupfekedzurwawo here yedu kwamai vakubviswa yedu kwose izvi zviri kuenda kune vanhu ende vokwamasvauri kana vakaromba zvinofanira kuti zviuraye vana vavo hatisi kurambira masvauri akaromba orit asi ari kurombera iye nemhuri yake kuti awane mari yekubva mumubhodhi kuimimi zviri kukubata ipapi zvamasvauri zvobva zvaenda mwana kuti uri kukukumbira kuti kana une zvawakabata pache zvako iwewe usanyare ana dhaikora vamaprofita kana dziri ng'anga nhasi tobva tavagera bvudzi ravana romusoro uye dhaikora ndomugera bvudzi muno mudare mabushu uye ndomugera kana iri ng'anga wanzwa mwanangu dhaikora muprofita isi ng'anga harombese asi ana profita ndovararame panyika iwo pache zvakutanga wachena pamusoro iyi ndine mubvunzo nda kubvunza mukomana vaiona nyoka kavakomana inonzi ndara makaona chiri diki ndizvozvo vamazoona dziri nyoka ndara dzawanda mobva mazoona hombe yakakura dzimwe dzirimo imi muchiti mukuchera kunoku iyo inenge yakararawo makagodi because chandinoziva nechekuti muridzi womumugodhi aifanwa kuvhunduka haisi nyoka yekutamba naye kuti ane zvayo aifanwa kuvhunduka munzamusha ndiyoyo yowanikwa maishandirwa kai iwe kufungidza kuti pamwe muteuro nokuti matauro ini ndidosangana kati ngaiwe kudare pamwe muteuro ataishandisa wataiona une muprofita pamwe ndo wakonzera kudaro kana kuti makaromba muchida kuita mari pakuita mari mhiko dzenyu dzaikunzi nyoka isiye irimo pamunoona nyoka ndokumaitira meita mari maona nyoka iyi pane pamwe ndabuda panze pane murume paitsanangura ndakazoda kubata dombo pandachekwa varabuda rakawanda makazorova mari yakareba se makabudisa makejisi mangani ipapo hatina kubudisa mari yakawanda pamukazobudisa mabudisa makejisi yanga yadyiwa yapera takushandawo yanga yadyiwa yapera makabudisa makejisi mangani yakabuda inofanira kuita kuma 3.5 pamatengesa pamagowana mari zuva rimwe chetero patakagaya matombo ita mari munyarare vakutaura tinyarare hatina kuiwana musi uyu kuti pane mashandiro ataita kuti pane stovhu yaisherwa chinzi inomirira maexpenses yanga isati yakwana saka tanzi hatisati akupai mari nokuti hamuzi kushanda makagara nayo nguva yakadii mari yekuchera mabata 3 kgs anofanira kuita wiki ratakashanda wiki makatarisa mari ye 3 kgs ndikaibata muchishandira expense ndinokudaira kuti zvinhu zvakakwana
mazinzwa varova 3 kgs wopedza wiki vakatarisa mari vachirova expense pamakaona ndara mugoti masaura ati haapo nhasi mambomuna haapo ka hatizive zvikuitika musha kwakeso ko makapetera kunani mugodhi wenyu isu ndisu vari zemusha tisi tinoziva chivanhu chekuti godhi rinopeterwa handizvozvo koimi kana muchiona nyoka musingaudzi madzimambo yotanga iri diki dzosvika dzawanda kusvika makaona ihombe makanyarara muri mumugodhi chete moita mari muri mugodhi chete maipetera kunani nekuti ndisi tinopotera ini kana ndisina kuupetera ini mambo ndisina kuti mugodhi wakadai wakapetera nebaba makaenda kona itembo makaenda kwa majiri makambozwa wakapetera makapetera kunani inini handizivi hangu mukuru wepabasa kuti zvaizvifanisa sei iwe wakanga uri chipa pamugodhi ndaiva musenzi musenzi akanga ari pedyo nemurungu here akanga ari kure here handakanga ndiri kure anga ari kure saka ukufungisa akanga ari padhuze anonzi john maoko mai saka zvikuitika kwauri ukufungisa zviri kubva kupi inini ndiri kufungidzira kuti wopedza nguva ndakarota kubasa kwandaishanda ndokwazvakafungidziro dzangu nekutsanangura makachikora miko makabuda ngoro akabreja contract uyu nyaya ndikufungidzira njokuti akabuda basa kachizooneka murungu kuti handichada basa saka nenyoka dzaakaona anenge achinzi sei wabuda basa iwewe saka zvakutotera iwe uchaurura zvakawanda zvikuitika pamuninga pamiko dzakaiswa madzibaba dhaigoro uyaya 2 murume uyu aiti taigezwa mvura pamaina dzaiva dzikwembo dzavaiti hapana munhu anopindamo aiva asingageze aniti dzavaigezeswa azoti mvura yemunhu akafa here mvura yemunamato here dzavaigeza nyama dzavana pamugodhi upi kuti madzibaba dhaigoro munhu wamwana kuita muteura kuna kuiri titsanangurirewo nyaya yamanzwa ire mudarire mazwero edare nemazvo nemaurongo wazo inini handina chandofana kusvedza pakufamba kwandakaita mukutandara kwazvaakuita inini ndichikurangarira musi wa17 April 2017 ndaenda kuchitsidzo nemudzimai wangu akazoshaya kwamai achenge ndokwatikazosanganawo nana baba mashauri vachichema nenhau yendara yakanga ichiwanika pai mumaini inini ndakumbirwa kuti vamutibatsire handina imba yamhengi kuvashandi vekumaini yandakati ndasvika vanhu ava ndofunga there more than 50 vaiuya vese vari gurupu nevarungu vakadi vakadaro voitandaza vakadaro voitirwa munamato papi asi vaisimbiswa kuti nyoka yamuri kuwana mumugodhi musaiuraya kana muchikwanisa kuiburitsa iite sei iburitsei ndorangarira nini mazuva aya nekutaura vamwe vachiita mamuchiri kugara pamugodhi kai vamwe vachiri kugara pamugodhi kwakutori nedambudziko kuti ravatenge vatori naro ivo pamhuri yavo nenzima yavo pakutakuravaita mukadzi wavo vadaro vashanda vanhu avo inini ndaikonzerera nourwere hwekudzimai ndovaita nguva dzekuya kumba ava nguva zhinji tatisingaonungana vaifamba nemataurani nakusema pachiitwa miteuro kuti vanhu vane vaizotengwa bute pachizoiva vavaniro iri yekuti nyoka isaonge vainozonoita sei vainozovhiringidza pavari kusvika pakutaura kuti taigezeswa pamaini dzikasoda iko ndozokumatomambo pavari kutaura kuti taigezeswa pamaini kune dare reukongo rakanga ratekeshera pamaimba ndoravakadzidziswa vachinzi nyange wabva kumba usati wadzika mumaini tanga wadi wageza kumeso nemteuro munhu nemunhu wese aigara nemuteuro wake ane muteuro wake handiti tabva ipapo
Tanzwa nyaya wangu achitaura yekuti taigaya kubata dhako upombwe kana waita kudzo unogeza nei ndizvo unogeza kwawagezera unogeza muteuro here unogezera unogeza pauro wanogeza kuti kwawaita vanhu vazhinji vaivandira mabasa vako ndopavaigara vachienda kumashedhi kwamatanda vachiita zvavaitawo kumashedhi koko kusando nyaya yakanga yazi kuti zvinhu zvireruke nezvinhu zviri kuwanika mumugoti teurongo wapangoro kugeza tupomboperere kuchenurawo munhu uenda unoita wayogeza mutero tichiteererai tinyararewo vaite zvavo kana vava unoita wayogeza unoedza dokuvamu ndinda kudaidza wakozwa nenyaya yendara nyaya yendara wakaiudzwa makadi mazira kuchimbonisanakurira nyoka yendara mazira ako kana waiziva kuti nyoka yendara yawanikwa unoita sei ini ndoziva kuti ndara ikawanikwa ichikwanisa kuburitsika panzvimbo inokwanisa kususukidzwa nani nakuchangana ndizvaunoziva ndomaziro wangu andinoita wakawanika ndakagara mugoti wekuchimira uya pane paakataura achiti kana tada kupinda mugoti ndara yega yakwidza mitambo tipesana naye yakanga yamunhu yakanga kurarama munhu yakuzoti vanhu vangu vada kuya kuzoshanda yega kuyatambo yega yabuda iwo nemazira ako ndatichenda kuti ndoomorikuta omusauro nokuti zvinhu zvikatiaa muroi muroi zvinhu zvakabata maoko ako zviri kuitika kuna uyu hazvina mvura zvitika nomunhu kana musha kwako nemabvudza kuti kudharoi zvakaitika kwamai vako zvakaitika kuminyina vako zvakaitika zviri kuitika kunani dambudziko kuzaparuku mafungidzira wauri kuti uri kuziya wati kufungidza tiri kubva muno mama iwe voita muteuro cho vachipisa nenyoka ndara iwo ndowaishanda mugoti shanda tauravo vanhu ndovashanda izvi zvokupesana kwavo kwavaita izvi ndendisimo panzvimba kundara paigara pasa uriwo papamutouro chachiti tine ndara igara pasi waitii inini ndaingoenda inoburitsa nyoka imuti musaiiyende chisairanayo chimbomirai da nyoka yaenda kugarira kubvira pakuru wesarumunhu munhu akasvika mumapako chii chineke ko maizoita sei nyoka ikanapinda mumapako kanzera tibatsire nyaya ava kwakaita mari vakakuti chiya zvaikora baba nyika dzaikuru zvavakaita ndezvezvaisunga vakasangana neni pachakunda vakaita kunge sokunge kunike kuripota vachiripotera murungu anonzi masvauro vachiti masvauro inini ndakaenda komitira muna vaita mari zhinji ndobva vaita mari zhinji kana ndiseni zvare senyinganda chindinengetumweerwonomosva munhu akaita muna mazvokunokosingi yake inini ikwanisa kubhedanzi yaone muna vatavataita vandavairatidza kuti vakatsutsumwa nenyaya yokushandira kwavakaita nezvichinyimwa chouviri chiri pachakona pabheya apa kana vachiri vaitara pamanogorkurirawo saka pakaonesa mandodzo manje kana pasvikauremea museni vari kutaura nezvekuti baba wavaishanda funga dzavo dzikabva dzadzoka nokuti ndinoda mudzekuzvidi mangurana vangu ava ndakatino vari kuti madzibaba takagara taukagone ndikati nomhani mazibasa itochibonekangareni vachimudzanyanyei tomboona kuti pfungwa yavaiti vakavhumuka iyi yakazosvara vakazopuwa ine mari zotatoonana titi makazopuwa ine mari pamazuva maikatitsarangurai kuti iri kurikotaaasanana namasvaoita mari niyo namashoa vachikuranga taura zvinhu pamusoro hamusiri muvalari witness inovharurwa kusvika tawana zvipopamba ndikudawo kuti nzou ndibvunzewo apa pama aya musapindurai hamubvunze inini ndofunga mune pamapeta mashoko
inini ndichiita chinhu ndofunga kutaurira handibvumirwe kuti zvandadai chinhu chabuda apa ndipe chakati. Ipo pane pamatadza kunditaurira kana pane pamakatadza kundinzwisisa. Mashoko ekuti ndakatsutsumwira kuti haana kundiitira chakati. Ipo papo dai mandisunungura. Makati chii madzibaba? Dai mandisunungurawo panhu pano. Imi makati zvamumazire. Inini ndakakurukura nababa. Vanhu vakomborerwa. Handimuri vanhu vakomborerwa mamatanda. Hama dzangu zhinji dzane zvigayo, dzane chidende bvumirwawo kushanda dzimwe dzenguva dai ndiri papi. Ndimataurira ndakaitei. Ndimataurira ndakaita. Baba, sorry, kansera, sabu. Hanzi makatadza kunzwa. Kasi ndichibvunze, ndakubvunza murume wani pinduro. Tikaseka katonyara. Nyaya ine inozimuritse. Asi mwana mudiki Dhaikoro, kutakura zvaanazvo izvi zvine zvazvinoreya mukunamata. Pokuda ndaradiki. Dhaikoro badzibaba monyara ngokuti iburitse. Kuita ndara nhatu dzingadai kuzowanikwa mpine mai enda nyika dzakutwaridza dzoka idzi dzinorutsa mari ndo dzairutsa mari kuti kumasoro kwedu isisu hatibvuma kubhadhara ndakakupedzesa moyo ndimamumaini ngutipetireo shoma timbudisa timbomira hei munetetsa tichazokwemuka nokuti maishanda sei asi ndarama idziona makamira kudaro yaibudika yaioneka 1 asi pakatanga ngeridiki makazoita seneya amoyo isiye angari padisere pemurungu ndiya saka isizo nyaya yemaini nekuti kumwe zvakabva kumaini mungafungidza iwe mashipitamba wakumba kwake zvingave zvichibva kwamasvawo kupukana nazvo kubata isusu vashandira taisvika zvemafoti chakuti ose zvananga yamwe musumuna mari titaita tese manzwa baba ngazvombowewo kwandisi saka monyarara makawandisa kuti munotogona kubudisai panzi ende hamuna kuvaiwa futi nyaya dzokuwandirai tikainyarara igara manyarara musikira mumwoyo naye yamori Dhaikoro akambokupai mutoro wakaita pachakakupai pachikamboitirwa akakamira muno mataurwa zvokunzi akawanika mari makeji yakati imari yakuchingwa mari ikasvika yaigarirei vanhu vatokupiwa mari varimo mari yauya wani ikachengetedzwa ipapo yainzi iite sei ndimakambodumbu uya akwapa moyo chatinodira ndechekuti waya kuzosunungura kuti tizeti urombwa ndewako here kani ndewani gara zvenyama munhu taitikamba marapa tanombera ngwani taitikamba marapa kumaita ishanda tandiri magurupu 3 madeza yakunzi taita makejisi saka takanzi kuti tikupei mari pagurupu rega rega
stove expense yatairwa pamaini. Group 1 rakarova stove yaini yakaburitsa mopuwa mari. Group rechi 2 makarova makapedza mopuwa mari. Sisi standi group kupedzisira. Karova zvakapuwa mari. Hapana kuti mari yaigara kana kuti ichazoitamiswa kati. Mai mutiro wataona. Ndakuba nawo kuita mutiro unosiyana. Anzi mangana manese nyaya yepfumbu. Saka maipo mutiro usikara mabvisa mcheno kuchicheza. Kuza maiti. Hamna matataigeza kuti aingonzopa maina apa ni pumbu. Ndoza maigezera. Aiyo, asizotegezera. Kugezera, tegezera kuti tiwane chakanaka kasvika. Chakanaka pasika. Asi vanhu vaira vaita kuti nyaya yakaita munamati ndaita kuti upombo wangu wawanda pamai. Ndizvo ndengo. Asi kumiskota. Ndizvo. Inini ndati kuteura ndechisomo yekuti vamwe vaenda kunofara saka vanomona kubvumirwa kuita basa asina kudi asina kuchii akapetera kuti munhu amukontrole upombo asi mutero wageza amutero taishandisa tese takawandodorogesa sasi kuwana murumoni saimawana inini kana zvinhu zvakaipa taibata chipamwe chete muri kuzvinzwa bvunza nyaya ndikuita stereke kuti tinobatsirana nemurumoni sei zvikutedza ropa ndomwe mubvunzo wenu nokuti uyu murume uyu iye asi kutemwa adzimai vakamborowa vakasikasinze kumaini iwo waisinza kumaini ke ungosikatemwe hausi kutemwa ke hausi kutemwa kanani ke sei zvikutedza seushando zvawakashandai nokuti vana ndo vakashanda vana propati ndo zvikutedzwa nechi ndambomubvunza mubvunzo wechi ndambomubvunza musipo muri pari pamusoro zvichada kuti ndikuto havene pamwe ndinge ndatadza kuzwa pakutsanangurwa zvazvamboitwa baba vanonzi vakambochekwa nedoko nearuguru vakabuda ropa rakawanda chaizvo nai mushure maizvozvo ndo pakazobuda mari mari yake yabuda kare saka ipapo ndikanofanira ndatadza kuzwa ndandichida kuti nditi dai kuri kwekuti pavakanochekwa ropa ravo richinzi rateukira mukugodhi zvichida kana panga paine urombo hwanga huripo pamugodhi ropa ravo rakatozova nechekuita nekuti ndofunga kana kuri kwekuti munhu anonzi aromba kazhinji vanhu vati munhu anoita zvikutemererwa hanyatsoziva unotemererwa zvinhu zviye ndopa zvinopinda muropa rako saka zvichida kuteuka kwakaita ropa ravo kuti kana muine zvakanga zvirimo zvine chekuita neurombo ndokubatirawo kana kuti ndo zvakasimbisa ropa ravo rakandosimbisa urombo hwauya zvichida ati pamukurinodaro ingati matsanangada kuita chitamwechiratidzokere mashure nemazirabira kukomana achipinda munzvimbo yamambo bushu ine achibva nepaakabva napo ndofunga nyaya ichitanga kutaurwa ndazvo pane mutauro wechikadzi uku ataura achiti kumatepa zvinenge zvakabhoitika futi kutengwa zvatomaaabebe chekutanga ndakudaoni mwana we ati ameya vabere parumu akambogara kumatepatepa varipatevaraivuraii ndikavhureva mwana yacho uno akasvikira maoko mangu aitogamba pamushapa ndakazoiso zvangu akutovera masoro but pane chikonzo chikazoreri atozotopamusha saka ndoti apanzwisise kana kusadi kwebasa kana kusadi kwake adzokewa nasekuru wake zvinizvo zvinonogadzirisa mwana uyu auya akamutambira mwana ndibada kubvunza kuti wamboya sei waigara sei akandisana munzira ndaigara kumatepatepa pana asekuru
avaruma zvazviri zvapukuchete kana mitoro yakaitwa ava ngadai vakapunduka davachipisirwa ndizvozvo dai dhaikorane zvaaita pamuguti wani angadai ane mari nyebe ndikumuziva chifamba nesoro mandizvo saka sumuka dhaipo sumukai uyu murume uyu maonero angu zvikwari ndezvake ndachikumbiro amai vamutaura kuti matepatepa vanoziva here zvakaitwa mufemili kwani handina kuziva hangu kuti zvakaitika handina kuziva hangu kuti zvakaitika mufemili yokwani asi handina kuziva zvakaitika mufemili yokwani zvakaitika pamatepatepa panonzi pabenerichi ekutorira vanogona kutaura mukatu amene mugumire kumubvunza kuti pabheniji ndachikumbira kuti mubvunze pabheniji parikutaurwa matepatepa aigara papi nanasekuru vake kwakandizoti kwakabhana matepatepa handina kugara kubheniji ndaigara kumambo machena kumugano nechiweshe zvakadaro hazvo senyaya ndasvikiro iyi yatanzwa tiri muno ndinoona kuti ininika mazura adaiita chitaurwa ese tingabate kubasa hongu zvinokwanisa kuitika mukoro unoyu handitika tese techitsvaga uchifunzwa kuti ndikazoda zvinodai togozotarisa timbiriri kwake kwaakabva napo kandi kumhuri yakwake iyi ndokumbira pana iye kana kuvadare vatase mativi ese iwani because kubasa kwake aigotanga shanda kuchishapa zveshuwa pamasvauri vakasimuka vasina masvauri vakayaku pamusoro ngati pane matizvenga magarira makaita mukagara naye mabvira akazi ari mumusha medu mukomana tichigara naye atama auya kuno before asati atama pamba pedu isusu pakaita moto futi wakakonzera kuti ndizo kakashana nababa vangu namai vangu nanasi tinyatsowira tikazakakwira kutimai manje moto uyu wakabvira pasi tokuti pakati pemba yangu pemusha wangu nemusha wababa musausoro ndopakatangira moto panapa chachiri chirimo patusora tutikitiki tukadaiso asi moto wakatobvira kutoenderera inini handiri kumusangano ndikasokubvunza vanhu moto uyu wapiswa ndikopasira kana sora adzimai vangu vati munhu andaona ndaamai vangu vachikukura marara kumbawo ndaita amai akukura marara zvanzi vandasobvunza amai akati zvishoma marara ndakukura asi pambokandandikamira nemukadzi wangu kadasati yai tikazotanga kunesara mumusha kutozvisvikira inini musha wangu inini padhuze pakatsvira munhu nemukadzi wangu pakaitika zvinhu zvakatadza kunzwisisa katadza kuwirirana futi mukuru kamati amudare kana zvinonyadzisira mutauro nekuti toda kuti tiwane ini senyaya yemoto yapinda mumusha medu mabushi handiti yemusha mabushi pamusha pangu ipapo tikazonetsa nemukadzi wangu tikatozorambana dzakabatanidzwa nenyaya dzangu nemukadzi wangu asi mukuzozvitsvaga noita seni takadzokera futi kumoto moto wakambotauya saka nhasi ndikusakana kune moto uri kunzungudza futi kwamatanda panove munhu futi andikabvisa mumusha saka kwari mumwe moto kuti wabatira futi kwamatanda handisi kunanga kuti angakabatidza moto pamusha pangu asi pakatsva moto pamusha vanhu vangu varipo kuti pamusha aigara mazenyere hongu pambababa vangu aimukuru munoza kuti batsiri munorinembereza kutaura nyaya yemoto pamusoro ndichitaura mashoko amurehwa avari kutsanangura handizvitenderani nazvo
vane kubatikana kwavaita pakugara amene ndataedza kuziva kuti musha dzavaipomera kana mudzimai vamwe ndisipo mwana wakatizira mukomana wandaishanda naye ukaipa mhosva iyo mudzimai wangu inyika saka kutsanangura kwavari kuita nyaya idzi havasi kutaura nyaya padambudziko randinaro vari kutaura nyaya magariro ataita inini naivo tiri kuchapa saka ini ndiri kukumbirawo kuti ndibatsirike inini padambudziko randinaro kutaura zvakanaka chandimbomira iwe waigara kuchiwezha matepatepa matepatepa akabatana nechiwezha ati pamuganho wacho purazi tekutanga panozi pamagumachena waigara nani? ndaigara nehanzvanzi yamai vangu. Ukazobva sei? Takatanga kubva ipapo pavari 2008. Inoti wakabva sei? Ndizvo tapiwa nzvimbo yemayuthi kunzi endai munosvika apa nenyaya yemusangano. Ndobva ndazobva ipapo nguva yemusangano yapfuura taitsvaga lendi. Pape nguva yemusangano yapfuura nzvimbo iyi yanzi haisi kuita kuti zvidaro kuti nguva yemusangano yapfuura zvakuitwa chaizvo chaizvo. Ndobva ndawana mumwe waita aiziva nezvekumaini. Ndobva ndauya kuno kuchishapa nemunhu wedu. Ndobva takumbira pekugara tichishanda mudzimai wangu ari kumatepatepa. Kusvika ndazotora mhuri yangu ndawana pekugara vandipa iva accommodation paimba yababa wavo vanovasara kuita kawiri. Ndakagara ipapo 7 years Pamba paita. Zvakanaka tingaende kure. Uri kuona kuti nyaya yatora mahours akawanda kuno makazara. Saka watinoda kubatsirwa nodari handiti. Kufunga kwako unofunga kuti dare riri kubatsira sei panyaya yako yataiona kuti yakaoma. Unoda kubatsirika sei? Inini kubatsirika kwandikukumbira dare ndiko kuti chiri kukonzera matambudziko pamusha wangu kuti nditadze kugara mumba, vana vatadze kuenda kuchikoro, nditadze kushanda. Handisi kuchiziva. Hakuna kwandakabata mushonga. Ndakagara ndichiita zvokunamata. Pandakamira kunamata ndakubata mushonga. Saka vangandibatsirewo ndovandikukumbira kuti kana uri mweya mutsvene waMwari, kana vari vaprofita, kana ameno kuti nzira ikashandisike, kana kuti vangabatsire kuti dambudziko rangu ndizive kuti chii zvopera vana vangu vorarama zvakanaka. Mukomana. Uri mupostori kai? Amen. Wakatanga kuona dambudziko wakadaidza mupostori. Ndakasvika pane maprofita. Ndasvika pane maprofita une tsanangudzo dzawaifamba nadzo dzakanga dziri pachena. Dzainongedzera rwoko kwauri. Kuti zvinhu izvi ndezvekutsvaga nemaoko. Ina ndisirini. Kana ndakada kuti hati muno muprofita awanda ndaikora amwe muprofita futi. Takati simaprofita huyai. Handizvozvo. Ini ndiri mambo iyi. Handigone kuona zvaitwa newe. Kasi munyika mangu handizvidi nekuti ndine mhosva yakawanda. Kana zvakasagadzirika asi ndongokuti ripa. Zviri nani kuti uripe wacheneswe. Maprofita ari matatu akanga aripo. Ndakasvika pane maprofita mairi ane matatu. Handizvi? Pane mumwe wandaona. Somukaitoni. Mukuru. Uyai pano. Vamwe vaprofita simuka zvanzi atitaurei naika. Ava ndo varume vakakubatsira kuti kuri kurara. Vakazosvika mamba zvinozvibva zvazoitika. Zvazoitika mangwana ndii. Zvakaitika zairo. Vatakauya isusu. Ayo zvakaitika here zvinozoramba zvichiitika. Kasi makazorara zvakanaka munozoniswa. Kunyanya kusiku hakuna dambudziko. Zvakuzvitaure tsanangudzo dzenyu. Imimo kutaura tsanangudzo dzenyu. Maringe nenyaya yemurume uyu. Pasina kuwedzera. Hamusiri pamweya vere. Mava nyama. Mava mweya. Mava mweya. Kwemi baba.
handi baba pamwe chete taura semweya right ndangoti batai vanhu we ini ndakayambuka kubva kufunga ndakangozwa shoko ndaidivana vachiyamba pakatanga zvinhu saka ndazosvika payapa ndakazobatwa nevanzi madzibabani jonas monzi madzibabani fidelis saka ndasvikapo inini ndakazotorwa naamagube zvakanzi chikwadi vaitsvagwa ive funa badza kutengesa takadzishaya ndakati kune munenhau yedu zvanzi ndipamushava chikwadi ndakasvika pamusha inini ibva tatanga kutaura nhau yeyi ndakati munhu wamwari nyaya iri papa ndeyekuti pane mhepo iri kutenderera panapa iyi haungatitanga wanditorera mai wako university ndomatanga ndakaita kuno murume upi uyu titange tataura nhau ipi iyi nokuti maona ndiri kuita inini mhepo iyi zvainge chifanira kunge ichiita hazvisiri izvo nokuti mutupo wauri kushandisa iwe ive hausi ipapo takapawirana chikwadi nhau yakambotaurika kare sene yakati asi kumashure kuseri kweizvozvo matenda ndakati kuseri kweizvozvo izvo pane nyaya nditaure iweyo newe maererano nezvikiitika papi pano saka takati paradzane ngwadi idiki pandakadzoka iniwe yanga manya kutsvaga airtime ndobva ndatora madzimai ake nasekuru wake takati apinda mumba uye anga asati asvika ena ndimuzive ndakatekatomuzomupi musiwo ndakati inini pane nyaya ndiri kuona iri kutenderera panapa mukomana uyu aishanda kupi vakambotsingatsinga mukamwa ndakati naye wamai mukomana aishanda kupi amai ndobva ati vaishanda ku ndakati egezekeri pane nhau iri kutenderera panapa nokuti kutendera kukuita nyaya iyi kai murume venyu pane zvakaitika kubva pakushanda kwake tapai pamaini ko angadi kuti papa panhau yedu apa inyatsokutaurika ichene ndiri pakati pokutora nyaya yoyo mukomana ndobva asvika macho ndobva tanyarara ndobva asvika uyu ndobva ati madzibaba ina nhaunonokawo ndakati ko naye munhu wamwari ko ndiwo ane makore kawo ane mazori panapa ko yakamira seko nyaya yako zvakanzi inini kutakuta pane zvondiri panyama ngatinamatei ndobva tanamata paipai ndobva takakumva ti ndapiwa pampam jegamara waro asi muri mugodhi achichera nanakoti imi maona nyaya yenyu imi maona nyaya yenyu ndobva ndabuda panze inini sekuru vanobva vati ko isi tichaenda ku ndii nyaya ibodzibodzi ipi iyoyo pandakadzoka ndopandakaita option manje ndakati imimi nasekuru hapana chatokwanisa kutaura isiso handei kuna tiyangwa nokuti tiyangwa ndichairman plus ndikansera handei ikoko tondotaura nyaya ipi iyoyo chiva takafamba takasangana nawo murodhi vaakudzoka ndakati auvarume nyaya tabata panapa imimi maishanda sei kumaini nokuti kumaini isisu pane nyaya iri kutendera pai kumaini nokuti ipapo kana pasina kuchena zvinoda kuti dambudziko rako iri roramba richitenderera wona masofa akabva kumaini ari kubvira zvinhu zvese zviri kuitika pakati papa nyaya masofa aiwa mwana yemukomana yeyo ndiye ari kutambwa imwe yokuti munonzwa tsitsi ndakati iwewe nyaya iri apakapaka iwewe ngatibuda nepachena panapa yokuti nyaya ite sena iyi idzimurike maprofita tingakuitaura zviri kuti dii togona kuitadza kuipedza asi imimi nekwavaishanda uku kwakabuda pachena iyi nyaya inopera iyi koma kamati kudini ndikati ndikuna chiyango tavatandakuna chiyango akuyo chiyango chatokamwana aripo ndakati vakansira ndauya panapa ndine nyaya yokuti murume uyu ndiri kuona mashandiro akaita pamaini pane zvaitika saka mukomana uyu tiri murodhi tanga tichisvinana ndobva tizvishuwa inini ndakatita 3 days ndio matara yakaita ndichirota hope dzokutsitsirirwa mumaini mushure me3 days ndo pakatanga dambudziko ripi iri ndati saka imimi nguva yese atapedza tichitenderera yese iyi kana tiyanguva yamese amapedza ini hauye zvikanzi so munhu ndaita sei ndiri padambudziko saka pamukundivhura pfungwa nyangu ndese ndiri kuyeuka ndakati yakanaka nyaya zvaona kansira ndamupira nyaya paipai ndine katompira kansira ndikati kansira hapana panyaya taka zvikanzi chinyarara nyaya yenyu nyaya panapa iripo ndokuti zvechokwadi mukomana akaita basa kumainoko akauya pano achitanga ari kutsutsumwa achiti akashanda pamaini wese pane zvaachaona because aitsunga achitanga fanika apira nyayani nyaya yake oraita nyaya yapera showafoni yakasumudzwa ichishedza kune murungu waashandira ane mhinduro dzake dzakapinda pakati aikoko antu it's okay nyaya yabva yapera asi sisi hatakuperera ipapo takaramba tino murume uyu saka patakaonana paipai
ndikanobhozi ndikazokona amanheru kapayo ndakanoka kusvika nandakunhamo ndikazokona amanheru paya pa ndeva ndati mukomana mangwana chaiye chaiye chinenge chakahereretsa papi panapa hapagarikikeba shuwa mangwana shuwawo kwakafumawo mutambo wakaita senai wakasumuka right ndazokwidza inini kwamatanda mangwana yacho inini ndo pandakazoona motikari yomurungu wake chidzika mati manheru iniyo chokwaniwo ndikapfuura ndipamba papi ndipamba ipapo manga mabva mati saka ndivandana papi vaitaka round table vari kukurukura nyaya dzipapi nai dzeipapo saka pandakasvikawo ndikabva ndai nemadzimai acho ainini chimbobvai ndati aitsoke ndabva ndasuduka ndabva ndabva inini saka nyaya yakazoitika ndeyokuti ini ndiri pakati pokubvunzidza mukomana ndara kumaini yakaoneka vaidziona apa momendi yaakabva kumashedi achienda kumba pamakasiya mota yenyu paipaya nditi akukona ipapai ndara yakabvawo ichikrosa kuenda kupi zvavasvikuta apa aivheneka ndobva yadzoka ndobva u10 papi ipapo tabva tabva ipapo ndofunga pakati aday ndobva ona ndara yeyeyi yakuseri uku kukamunda kwake kuyakuyawo ndara iri kuita senai iri kufamba akashedza mhuri yake ndara vakaita senai vakaiona ndeva nakoti alright shamwari uri kuona mapps aya tingagoneri kufamba zvako bhati nyaya nyika iyi yamumaoko mevakuru ndo vanogona kutsutsa nyika yavo isiso tiri kungobvunza kudenga kuti tigone kuti dambudziko senai ripere saka ndingangotochangamire naipapo pashoko watotaura zvino ndara makazoiona kuti baba nyararai mudzendara nyararai mudzendara Ona kumwe tanga tizokutaurira zvongo uchisiya iwewe uchiri kuyeuka ndataurwa naamai vakukona kuti iwewe pachirungu vati be perfect iva munhu akakwana kana pano zvaunoziva iwewe taura vakadzi ava kudzara zvaitika aiti akapomba akaita pamuviri kana akuda kusununguka mausipitora sata asvika ainzireva akaramba kureva aifa kana akatadza novakadzi vakawanda kwaitorwa zviro zvokandwa mumoto nokuti akatadza nevarume vakawanda mwana uyo bvazvarwo bvati nge zvine iwewe wati dare ngari kuyamuri eutiyamuriwo futi kutaurwa nemaprofita maita basa batsirikana maita round table zvinhu zvacho zviri kuramba zvizoka maita round table nemurungu azouya auti kamenya kabuda chichi kana madzinga muprofita that means une nyaya yabuda kutaura muugani inobatsira imi handizvozvo nokuti patave isi tavo kusvika pakuti tiri kutifamba asi muripo wedu isusuka nokuti zvinhu zvimashura kuti kanzvimbo medu ava vanhu vesi vhitivhiti zvazvisi kubva zvakatasana mambo kozi ndamusi kutora mambo chete nokuti ndiye mubato zvino isi totoko kuripisa muno ropa iyi rakaenda mugodhi tokuripisa kuti waiona ndara mashura ari kuitika kubatikira mota aya sei ari kuitika kwako kwangu asiri kuitika ini mambo wacho pandikasvika zvakadzikama ndakazvirayira kai ndikati handizvainzi kana masvika mangu kuti ingasi kuitika zvazvo zvaitika ndikati kungazviitika kamambo wawe zvakaitika bramwero akauya zvakaitika agutwa ndakakandinawo zvakaitika saka chitiudza secret yamukasitaurirana nomurungu wako nokuti ka ndopane anza zvendara watanga kuzinzwa nasika pane yamwe mazvika bava hane awenengekura ndodaira kuti pamwe kusajairira kuona vakaunganikwa paipe chakapira vakataura vachii vabva kuona chinenge chitete inini ndobva ndakukira maprofita ese ndevatata kati inini kana mawanda kurodza maprofita ese achiya pana changamira kufana pazvizekita foinkesanurandorwana nezvinazvo zviti zvezvipana mangwana yacho ava vari kunzi murungu wavari kutaura iyeyu ndakokorodza maprofita naekoreja kutaura akauya enorojere achinzi auya namasvauro achimuridzi unainika masvauro achitange ndiye musondoro anonzi musondoro semutungamiri womuprofita enengaiti akataura mutekana akanzita chiichenengaiti saka pakutaura havasi kunyatsogona kunyatsotaura dambudziko racheri rokunga raakuaita chitu
dambudziko rarizi romwana iwega wega vanhu vakashanda kumugodhi pane vamwe vanonzi amuronga nomwe anonzi jaju makamuona achisiri munhu muviri wake kana ganda rake makariona hatisiri ganda romunhu akatositoka uyo anonzi uyo wandataura muronga imba yake yakangwekana yatsva mubhedhumu vaifukidzwa pamwe bhatiri ritoti renhingi refoni rakaputika musina kana moto akabva abvisirwa kuti zvanonzi akasvika saka pakamweya mutene manje uchiti nenge ndikuona mai ndakatanga kubatanidza batanidza ndabva ndabatanidza kuti mazuva andikutaura mazuva vandisungunureo ina handibvuno kunyika tomunongira mazuva pamazuva vaitanga mukuripota kwandiri kuti haangandidaro yapizi ndisungunureiwo saka ndatobvunza kuti ini pamaikombeda pakati pane chamakazopuwa here kuti mushawarai ndopanganda kuti nditaiso saka pakozopane ndikaona kuti vati vakazopuwa ndotaiva kutyera se kana pasina vachipa jamba jamba ina handisina kuchenerwa namadzibaba nokuti mazuva akataura dhaireti ziri kuita nguva ngatisanganei musi wa6 ipai masvaure samoni rewitness tinomuda mudare medu pari zvino tinokupa mupurisa wedu waunofamba naye kunzvimbo nhatu dzaunoda dzingaye dzemapostori kana ukatoda kuenda kuchivanhu kunzvimbo futi nhatu tinoda tsanangudzo semawiri atavarume ndakupai mukana baba munodzoka musi wa6 handiti kasi tasiya nyaya nebasa kuti masauro avo ari musonhozi wozoweyo dhiraivha weyo muita round table kumambo aka ndimuzimbo maingoti amambo pamukasiyira paipai murungu wandaifukidza kuti ndiye akonzeresa takauza takagara pasi takataura zvakati zvinobva zvanipa dzimwe pfungwa dzekuti akachochora ndiwandinaye nhasi asi anoviga vamwe vakachochora ndizvozvo endaiwe uye musi wa6 mupurisa tupa mapurisa transport ndeyako kana kuda transport yamambo ndokupa unodirisa dhiziri ndiwe nyaya yandiri kukupira iwe ndekuti mudunhu mangu ndizive kuti munhu akaipa amuda tamuripisa unoripa kunyangadza zita ramadzimama mudunhu unoripira pasi zvokuita minanakai asati tambozviona ana pasi mbiri ndo pavanopinda kana asati tambozviona minanai kana nda kugara muno nokuti kudhari weni kana zvichiitika mitemo yeko kwabusha hazviitwi kasi hakuna mambo wokudhari weni angada kuti minana iitike munyika maro nokuti madzimambo akafanana vanoda kuti vanhu vagare zvakanaka vana amai vangoda kutaura kasi tapedza zvedu taurai zvenyu amai dimani ndimokupedzisira po masumukai sumukai madzimani pamusoro ichi pamusoro vese vakatikuta ini ndinako basa rese ranzira itwa kutaurika kwese kwataurika amasvaure vakauya naeproach vauya pamusuwo pangu pakanzi vaudatwa munamato wobva waitwa pane pasarira pandati nditaura vari kuita munamato vakatenderera chivanze changu chese vakatora dhaga saka ndaiti dhaga iri kuitwa munamato chisiwa pamasuwo angu asi dhaga iri vakaritakura vakaenda naro sisa kuti vakaenda naro ndochemo chandisopa ndazvioraichi ichi chemo ichi chachona musachiniudzeka secret paazodzoka ka icho machibata kaisekretary ivhu rakaenda toti ridzoke koza mazotaura naka masvauro muri indoors chindipedzisira izvo ndo zvine basa nokuti ndimakadzinga vafudzi vemweya machibozibvai ndakupai mukana imamha kutaura makataura kuti china masvauro pokaya amasvaura ndachandikataura nawo kana mwana ndaipowe ndiri moto ndichibika amweni wangu ndowanga akatogarawo padivi asi kuti nditi vane zvavakataura handisiyangu asi ndaitobika ndiri kumoto kasi ivhu ndo rakaenda ivhu rangu rakatakura ndokuona musi wa6 nyararai mubhedhara
ngatisangane musi wa6 tokupa mapurisa ari mairi kana mumwe chete akakuitira nyaya mofamba nzvimbo dzamunoda kana anga mweya kanga anga vechi kasina kuti ndikubvise pfungwa Pamba kakubva maona ndandakadzwa nyaya dhaikorostereki dhaikoro kutsitsumwa kwakangona kutsitsumwa zvakanyanyisa kasahana chaakaita kwamunhu nyepe mhuri yezimbabwe semanzwiro amaita panga pachitongwa nhau haisati yapera iri kuenderera mberi. Takataura isusu kuti mambo vanofanirwa kunge vachipindira nhau yavo zviri kuitika mudunhu mavo. Isusu patakataura zvakawanda vanhu vanga vakuti makutopa vanhu mhosva nyatsoteerai hanzi muchishona kuchera shana hutedza mwena wayo. Isusu tinoda kuteera gwara how the story will be developing. Ndosaka tichizombohinta kuti isusu semaonero edu tinotanga tanzwa tozopa opinion yedu, hakusi kuti opinion yedu inenge iri correct. Saka nhau mainzwa iri kuenderera mberi musi wa6 mwedzi uno watiri kusvika chinenge chakachaya tichinzwa kuti zvakanyatsomira sei. Dambudziko riri Kumugodhi here? Dambudziko ndere kuromba here? Dambudziko ameno asazi. Njengoba selizibonele muli yeZimbabwe phela sesibuyile lapha eDali wahlaliswa phansi wakhuluma okunye lathi ayengazitshelanga khona sizwe simangala phela lathi ukuthi imfihlo khanya zinengi kulokho kukunengi qhubeka kusiya phambili ngoba namhla usitshela ukuthi yena waqala ephupha amaphupha angazwisiseki ukuthi uhamba njani. Wahamba emgodini lapha esebenza khona wasikwa ilitshe waphuma igazi babebona inyoka lezane ezihlolayo. Vele ukukhuluma izinto eziningi muli yeZimbabwe engazitshelanga zona laphana. Abantu bambuza imbuzo bamhlasela ngembuzo anti liyakwazi phela abantu babefuna ukuthi bebuzisise ukuthi uhamba njani. Vele ubuzele lana enye imbuzo elali belifisa ukuthi libuze yona bayibuze okunye lizazibonela muli yeZimbabwe. Uthile ukhulumile futhi umkakhe ukuthi kwabuya abantu bayenza umthandazo khona phana ekhaya wathatha inhlabathi wahamba layo. Uyazibuza ukuthi inhlabathi lana yaya ngapi because lami nginje ngamangala ukuthi umuntu ebuye emzini wami kumbe ngikhaya angilamuze ebuye ngikhaya uyenza umthandazo ethatha inhlabathi ehambe layo. Hayi kuyasolisa kukhona okwenzakalayo. Bacabanga ukuthi maybe inhlabathi lana kumbe ngumgodi lapha isebenza khona kumbe imuli lapha ehlala khona lathi sisakwazi ukuthi kuzahamba njani. Sizalibona futhi njalo phela mhla ka6 njengoba sasithe sizaliphathela isiphetho namhla kusaba ngayisiphetho sale ndaba sokube ngenye iphathi yale indaba ukuthi lizwisisise ukuthi uhamba njani lokho kwenzakalayo sibe kwazi ukuthi kuvela ngapi. Vanhu vaiti mambo ngawasapindira asimkatarisa nhau yaitika nhasi mambo vakwanisa kufonora zvakawanda zvakawanzika zvemunyoka dzaionekwa paipai hatina kumbodziwana. Madzibaba vacho hatanga tisina kuvawana. Saka ndofunga izvinezvi zvakuita we are going somewhere, it's leading somewhere. Saka tinovimba musi wa6 hanzi avo neavo vanenge vashedzwa vese vari pamwe chete. Saka tinovimba musi wa6 tichange tichiona way forward. Asi munamato wedu mukuru ndewekuti Ishe dai Dembo akaimba wani kuti mutadzi ngaaregerere kana variwo baba vakabata aiwaka Ishe ngavaregerere. Zvinoitika muvanhu vanokanganisa. Munamato wedu mukuru ndewekuti dai dambudziko ravari kusangana naro iri rapera tozotsvaga hedu kuti zvii zvakanyatsoitika kana vachikwanisa kutitaurira vozotitaurira. Asi dambudziko iri umthandazo wetu omkhulu ngokuthi lokho ahlangana lakho udubo lolo ahlangana lalo lunzima kumele ukuthi luphele ikhwesi ukukhulekelayo kakhulu then kwesokulandela ukuthi sibe kwazi ukuthi kuvela ngapi. Njengoba libonile namhla besile inkosi phela eDale laphana incedile kwayenzakala kwaphuma okunye okwakungakhulunywanga okwakuzimfihlo bambuza imbuzo. Inkosi incedile njengoba abanye babesithi inkosi yangaphi kodwa inkosi yanceda ngoba yona ithi khona ayifuni izigigaba esigabeni sayo ayifuni ukuthi abantu bethuke ngoba lokho kwenzakalayo akuzake kwenzakale lapha ehlala khona. Ifuna phela ukuthi abantu nxa behlezi endaweni bezizwe bekhululekile bengayesabi ukuthi maybe ngizathi ngihlezi ngibona umlilo ngithi ngiyathi ngibona umlilo ngithi ngiyahamba ngivika amatshe. Inkosi yena ifuna ukuthi abantu abahlala endaweni yayo behlale kahle behlaliseke bekhululekile.
Uyezve chatikada kuzivisa muri Zimbabwe ndechekuti kuuya kwataita kuno matare kaya dare rinonakidza. Hatisi kuzobva nenhau iyoyi chete. Iye zvino izvi tauda kuti titore dzimwe nhau dzatichikupakurai tichinzwa kuti inyaya yei uyezve ichatongwa sei. Tichazenge tichikuzivisai svondo rese tichikupakurirai apo neapo nyaya inenge yatinakidza kuti iyi regedzai timboita kuti muite muchinzwa. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew neShamba. Lononi Ngwenya. Taura phone yaMshamana. Lonon challenge Ngwenya. Hands neamwe no challenge. No challenge. That's why we need such names in Zimbabwe. Guys, linga izinjani. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa zvakawanda zvacharamba tichikupai zivai kuti paDrewmas Media ndo pamusha penyu pamunowana dziri kupisa. Sihlangane njalo phela kwezinye inhlelo ezilandelayo njoba sibona besilapha eDali sizabe silethela phela ezinye indaba sizabe sithatha khona apha eDali sithatha ezinye indaba lizazibona khona apha kumnandi eDali kuyachaza fisa ukuthi phela nihlale mphenduka silitshengisa indaba abanye benasi yakwazi ukuthi indaba liyazithanda lihlale khona apha balandeli beDrewmas siyalithanda siliphathele indaba ezimnandi ezibuhlungu lezichisayo. We salute you. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,